Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Chirinda havasi kuda kugova hembe dzemwana wavo. Uyu haazi mwana wangu muzukuru, saka handikwanise kutonga mwana womukwasha. Afa mwana wenyu akutaura nhasi chii chakaitika ndozvamufanira kutaura zvakaitika, nokuti nyimi mudare iroro mamurimo. Pamusoro mwana afa aichengetwa mumusha medu nesu. Afa mukuwashanya kubereka mwana iyeyo, akauya tikapedzerana naye tikamupa mwana wake. Mukuwasha kwete mukuwasha wangu nemwana wake nemurume womwana wake ndiwo wakazotaurirana zvawakataurirana. Inini handichaziva kuti wakataurirana zvipi. Zvazawo mumaoko momukuwasha kwete kwandiri. Achitora mwana wenyu, mwana muzukuru uyu akamutora kuku. Muzukuru akatora ari kumba kwangu. Kumba kwenyu? Mazosiwa papi pamashoko emunhu wamakachengeta? Ndazosara mushure mekunge mukuwasha wangu inini wabvisisana roora nani nemukuwasha wake. Inini ndabva ndabuda, nokuti paakauya panhamo inini ndakapereka kuti uyu mukuwasha akaroora mwana wenyu ndikuyu. Saka imimi muri kuti pamberi pedare rino zvaitwa nomurume uyu hazvisiri izvo, aifanira kukwirira atezvara wake hongu. Ndozvamuri kutaura? Inini chitunha chakabva mumaoko menyu chichienda kuno uyu handiti chichirigwa chakabva mumaoko mani chichiwigwa chichibva chichitorwa chitakunovika mwana uyu anga achibva mumaoko mani pamba pani akawigwa kumba kwedu, kumba kwemubvana wangu inini papurazi, ndongoti papurazi. Zvakaitika ndezvekuti pamusoro yesangano afa mukuwasha natezvara wake akanga anzi mukuwasha atakure mwana aende kumba kwaakaroorwa. Mukuwasha wake akati handisati ndaanoimba yekuti ndokukumbirana natezvara wake, nokuti tezvara wake nemukadzi wake havasi kugara pamwe chete pamwe chete. Hanzvadzi yangu inini nemurume waine ndokutaurirana kuti awigwe pamba pohanzvadzi yangu inini, kwete kuti kwedu isusu kwaChirinda. Ndaunzwa chokwadi. Zvanzi tiri kuramba kuti mbasha dzigoyiwe. Dziri kumba kwomukuwasha. Mukuwasha ndizo baba. Ndokwadziri? Saka rikuramba kugova nyaya kubatika ndiani pamusoro iredare. Tipe nyaya kuti tingadzise paviri patatu papotsa vakuru. Chekutanga ndechekuti takatobvisa roora pakati kadima ana sekuru. Mukadzi wedu paakarwara akarwara zvobva taziswa rwaro
tiri parufu ipapo ndobva tanzi kuti tivige nekuparadza hembe dzemwana wedu asina kuzvara mwana kusvika kwenyanga chamborowa tipei mari nevana chirindi ndobva tapawo 600 US kuti vaparadza vapedza tingopedza kuviga vatedzera tovaziva tida vatambidza tapedza isusu tiva pamari iyoyo vachingopedza kuviga ndobva kutopandakara hembe hadzina dzivasiva dzakasungwa dziri mumifungwa muna January muri kubhadhara already for 7 months baba takatave kuzoudzwa ndinopokana napo ipapo mari yavari kutaura kuchaja iyi hatisi tisi takachaja isusu takachaja mukuwasha wedu nokuti paakasvika achiti mwana wangu ndo watikachajana naye ndokubva tamuudza kuti mukuwasha wako shamwari akauya akaroora ari mumusha medu mwana wako zvino nhasi mwana wako ndiyei uyu mukuwasha wako ndiyei mberi wakanga wakuzofamba wavo makateerera here kutanga kutaura kwaita mukuwasha zuva mamakateerera kuti tangirai pakuroora kwake kutanga kwake kutanga kwake pokuroora akaroora ari mumusha medu akachivana nepfuma yacho paikauya mari iyoyo makachanzira tongoti tisi takacha ndimo kachakadroba nenyaya yake pamusoro nyaya yake manje iri pakuti ndimi maanoziva ndimo kachapfuma yake 1 2 imimi makazoda kutora pfuma iyeye munhu yapa chinhu chepakwangwasha wenyuye muchitora mari yekuti kuti ndichiroya kuti babi ipapo that means imi maigena zvese ende mutora mukwasha wenyu imimi ndimi akuziva mukwasha wenyu aigwezvozvayo ndikuwedzera pamusoro ipapo imimi ndimi muyananisi pakati pouyu naatezvara vake andinzwisisa ndimi chete muchagona kuti zvinhu zvigoveke asi muri muyananisi makada imimi kuti uyu achiroora kaviri kokuti imimi mukosho wenyanga asina kuroora handitika ndokubva mwana uye afa ndobva uyu pfuma yeuyu ndobva yanoroora panotaurwa nemi pa kuti mukwasha kwandiri wanga usina kuroora ka nhasi gova zvinhu zvomwana wako nokuti kwandiri wanga usina kuita se uye agone kuzvitaura nyaya iripo ndeyekuti pakauya mari zvibvisara baba avo daive papa vakatsvaga mukuwasha wavo nyangwe dai vanga vane shungu nokutsvaga mukuwasha wavo kana daive papa vakatsvaga mukuwasha wavo kuti mukuwasha mwana akurohwa gara isisina kunonga pfuma yedu mukuwasha unongerwa pfuma ava votesi vosareverwa mari nomukuwasha wavo dai nhasi uyu mukuwasha asina kuenda kuna asekuru ava dai ananga kuna atezvara vake musovaveura ndokusekorozva atezvara vake kuita kuzoziva atezvara chitunha chavo baba kukupai vererai baba ndakukupai kusvika musi wa11 munenge madzoka mudare rino muchitaura kuti zvinhu ndikupanza asi ndaa ndinokutaura kushomana zvamataura zvese ndazvinzi kuti inini ndini muyananisi mayananisira amuri kunditi ndiite yaka taifanira kuva takatoyaita kumashure nokuti uyu mukuwasha wangu uyu akatomboya kumba kwangu asekuru mbatya dziri mumba mangu ndoita sei ini ndakasumuka ndakaenda kune hanzvadzi yangu shamwari murume waka ari kuti chii nembatya dzemwana wakanga wakaita najeredzwa chii hamene majeredzwa yomukuwasha wake natezvara wake ini ndokubva ndadzoka futi ndiri kuda kuudza manje mukuwasha dzukuru wangu kuti shamwari nyaya yandabva naye noku iri kunzi zvakati ndizvo here zvamukawirirana kuti ukanzi unogeredzwa rakati mupe yangu hachadzoka nandasi kana ndino meseji yakanyorwa naamai wacho vachinyora kuti tatadza kunzwanana pafoni ndichauya ndizonzwa zvakanaka kuti zvamukabva nazvo kwatezvara wangu makanzi kudii kuti tichiona kuti tiende mberi kuti titseketidzane tiende mberi kuti mbasha dzigoyiwe zvaitwa nouyu nhasi atsvaga kwokupotera apotera kudai kuti inini nyaya yangu ndiri kuitaura asi handisi kunzwikwa ipapo ndiri kupa gamuchira changa ndakubatsira vachiita zvaita zvakanaka nekuti muzukuru wenyu hana zvaatauri imwe nyaya ine unyoro kuti vanhu vapedzwa nemuzukuru wavo vakadya pfuma yemuzukuru muzukuru achibva aparara sezvakaita muzukuru wenyu ndobva
warekera kuwanhu nguva isati gweni nekuti iwe uyu muzukuru achida kukama naye hazvizive zvakazvi pakati pavo asi akazinge akuvapedza manje makakwanisa kuwana simba rekuzvika pfuma yangu asi hamuchakwanisi kuwanhukidzani mweya wake uchikutenderera saka zvikurumidze kuzvigadzira zvisina zvava nechakaipa mukati meshango ndinoda kubvunza kuti vachirinda pakauya samoni remwana asiri wavo vasire vanzi vomwana handadziya vairopamukapa pahastings sevauya ivo vasina kutora handadziya vokuti ave amai vemwana nababa vemwana pindura yachirinda ndakavafonera wakati vanga vari kumirira vanga vari kumirira murume wavo kuti wanzwanire ivo nomurume wavo kuti zviri kumira sei makasainirei samoni handina kusaini pamusoro yachirinda nyaya yanga yapera kati zvinhu zvanzina ende munogova kusvika musi wa 11 magova kuti makaita pfuma imi michitambira michidya wachasipo nhasi apa pamatora kuti mu600 machidya mukwacha pamatorera kuti mukwacha uye saka imi michenda mutani mukwacha wechi pamusoro ivedari ndaiona lenduda nembamurugara imbeti for 7 months aiwa ida kubhadhara aiwa zvakanaka rendi yake hamugari muno mukuru wangu andimambowarisipozapineunokuvaisatati ngazvinhu zvako mazvinhu wako vanodyire kudhara kana achandakishemanya rendi mani nyako yapera avadzenda munogwa zvinhu zvinoshano hatikwari kutoenda zvitora kozvitora kumwe vanosangana nenyaya dzavo iko ava vari kuuya kutora zvinhu zvavo kuti zvigoveka saimu nyaya yakoma pane imwe nyaya here kwaru pane vana vamboshedzwa vaye uyaya patondo